Hello, hello. Bluetooth mode. Bluetooth pairing successfully. Asasidanyoita noise. I think awadzoka weekend. Hey, Google change Magorimbo Chipo Magara. Tari long time. Reva imunda kuda kwashe noxi bla bla burisimuka ekuise Pamela Said Chinaka Tracy eh, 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 eh. What do you say? Eh, what do you say? I think there's a link. Sangu song yanga Peter. Peter, where are you? Enjoy, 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 enjoy. Oh, yes. Oh, oh, but you must have with the kind of go up link. Ndakanganwa kuti masawi sorry I think pandapedza kuita zveuyuka ndavarairwa ndakanganwa kuzokupai lingi sorry kuti masawi handikuimbirei song kuti masawi sorry zvenyu body masawi sorry zvenyu body masawi ndanga ndane nzara sorry zvenyu body masawi ndiwedzere volume ndikuimbirei song kuti masawi mina ndikuimbirei song ndakangana kukupai lingi pandagadzira uyu nhasi mirai this is a song dedicated to you body masawi kuti masawi malyrics ndobabika ipapo inzwai sorry zvenyu body masawi sorry zvenyu body masawi
ndakanani sori renyu buri masawi sori renyu buri masawi ndakanani shara sori renyu buri masawi sori renyu buri masawi ndanga ndatudita sori renyu buri masawi ndakanganwa kupailingi sori renyu buri masawi sori renyu buri masawi ndanga ndatudita sori masawi sori renyu buri masawi ndanga ndatudita sori renyu buri masawi tikuda nyaya yenyu imekane buri masawi nemisi sistembeni tikuda nyaya yenyu uisi buri masawi nemisi sistembeni tikuda nyaya yenyu sori renyu buri masawi sori renyu buri masawi ndakanita maiwe maiwe ndinongozvinakidzirira so my goodness but masawi ndakangana kupai lingi mani handiona kuti tichagekera ndiona kuti excuse me ndipikoekera ichoni kune zvamaiti zvoni iri kunetsa maiwi asi zvinoita uyu kainamira zvakanaka apa payoutube ndikuona macomments but kufacebook ndaita restart 2 times ndikakona kuona macomments ndatovanyorera vanhu vacho izvozvizvi kuti sei ndisiri kuona macomments maona hazvinondimekera sensi ndatoita live stream nemafoni maviri ipita yangu inga ifanira kunge ichirira ka ndatotozitadza kuiridza mona manje because ndasinaita story time ichi yelove aiwa bhudhi masawo manje munozoya rini manje it will be very difficult kuzokubata imimi nacho ndokwanisa kuenda kuinbox nelingi isi bhuri masawi Mr. Masawi tavarairwawo tavaraiwa gani ndavaraiwa ndavaraiwa tavarairwenyi kuri sei ke ndakatombonzwa yekera ndakusenderai bhudhi masawi yekera link mukazoita free mongozobaya link bhudhi taritarika handisiye zvefacebook zvekudero bhudhi taritari muda kuti ndisiye zvekufacebook mastori angu andinotaura panapa unotwiswa akaiswa masupu nemavakira handite ndikutoekera kufacebook handisi kusiya kufacebook manje ndato comfortable saka handisi kutombosiya zvekudero bhudhi taritari kufacebook ndingatoona ndingatoita live stream imwe foni ichiona macomments imwe ichiita live zvitori right zvakadero unoti nditwisirwe ndosvikepi ndichitwisirwa mastories angu naimi bhudhi masawi ndongoramba ndiri wokupata ndichitorerwa mastories angu achiitwa abused. I can't do that. I can't do that. At least now it's far much better kuti vanhu vacho vanozvinzwa ndega ndichitaura mastories angu not kuti story yangu yandataura because pane vanhu vasingakwanise kuuya kuYouTube saka pamwe munhu yaazowisi kuti story iyi iri kutaurwa ika anotozongofunga kuti isure ndozvakaitika kuYouTube saka ndikuzviendera ikoko ndega Facebook kwacho kunozvitaurira ndega again then vanhu voita assumption nemajudgments kwete kuti munhu anotora nyaya dzangu odzipirigudza ne iri kado
iri gando maiwe ndikana zvatonetsi saka ndinoenda kuti laptop inenge iri pa live stream ichifreeza, chimwe chidhura changu chefoni chichifreeza neekera kusvika ndapedza mastories angu ese ndoga beta vanhu vazondijaja zvavo asi ndazvitaurira ndega rather than kuti ndialawe munhu atore nyaya dzangu achidzipidigudza zvichinyorwa zvimwe zvinhu zvasingafi ndakatomboziva mukati meupenyu hwangu. Nope. I'm gonna tell my own stories ndega. Facebook kwacho ikoko. Saka tichiripo but tiriti titori nemaepisodes pamwe achapera muna December. Maybe achapera muna December, maybe achapera muna November, maybe achapera muna October. I don't know. Because my episodes edu kuFacebook tichiri kumusha right now. Ende tichiri kumushaka tichitaura nevanhu futi kuti vaiche vachinzwisa kuti mastories aya haana effect yaari kuita mukati melife yangu right now, zvekutoti ndingatotadza kunzi ndikatadza kufema kana kuti kutadza kurya. No. Maona manje and tichiripo ipapo. Handidi uda kundinyengerera tari wayo kanditokonya uda kundinyengerera mina ndinatsotanga ndapedza explanation yangu. Saka tichiripo chombomira unyatsokuteerera kuti tikabva paepisodes dzekumamisha maybe ndichapedza pawiki papapa. Tasaiwa ne3 maybe maepisodes tochiinda kuHarare manje. Tabva kuHarare ndozopinda maepisodes eTemporary Teaching step by step. Dzimwe yacho pamwe ndakatombodzikanganwa ndaenda kubatanidzira ipapo. Patichazoenda kuSouth Africa haimi patichazotanga kukwira mabhazi kuenda kuSouth Africa kuzoenda kumapassports Jesu. Patichazobva ikoko patichazoita madhirama ekuchikoro patichazobvako patichazoita madhirama futi again ekutemporary. Hatiti tiri tinenge diriti ndinenge koko kwacho kwandaitwa Rose Kazuru zvisei timhoza uri sei ngandimboridza kasongo kangu. Nhasi ndanjiridzira Budhi Masawi. System beni vari sei guys. Ndimbovaimbira futi kupesera Budhi Masawi na system beni. This is dedicated to you, Budhi Masawi and Sister Stembeni. Nekapo iri ku Canada vana gogo wangu na sekuru. Ayoyo. Nepa Australia pana Sister Mona Lisa zvakare. Story zenyu Budhi Masawi, zenyu Budhi Masawi. Nasi tembe. Story zenyu Budhi Masawi, story zenyu Budhi Masawi. Nangandanita. Story zenyu Budhi Masawi, story zenyu Budhi Masawi. Nasi tembe. Story zenyu Budhi Masawi, story zenyu Budhi Masawi. Nandanita. Story zenyu Budhi Masawi, story zenyu Sisi Tembeni. Ndakanga mwari ndiwe. Story zenyu Budhi Masawi, story zenyu Sisi Tembeni. Ndangandanita. Story zenyu Budhi Masawi, story zenyu Sisi Tembeni. Ndangandandishara. Story zenyu mizenyu. Ndobe ndati dedication kuna gogo na sekuru. Gogo na sekuru pa Canada. Gogo na sekuru pa Canada. Uise marova ini. Gogo na gogo. Lyrics. Sister Mona Lisa. Sister Mona Lisa. Pa Australia. Tubita timu boza. Ipo pa Germany. Tubita Buddhist mukaiwo. Tubita Buddhist mukaiwo.
oh, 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 who are you, Bia? To that happy family, you. To that happy family. Paharani. To that kumbaudo wacho. Yeah, kumbaudo wacho. Oh, timujuza. To that inanya shall you. Iye shall you. Oh. Patailendi tibadati munu wese iyo mashe marie ari globally sirijenyi ndangana data sirijenyi ndangana data oh ndakomposa song guys aiwa mefana tomboisa mari yedrink ndakomposa song guys aiwa guys aiwa chimbondipewo yedrink ndeipi nyika ndasiya mirai tioni ndeipi guys nyika ndasiya ndaisa nabuti basa vari kuuk tikaenda kucanada tikaenda kuaustralia tikaenda kusouth africa tikaenda kusaudi arabia tikaenda kuzimbabwe tikauya kuthailand saka ndekupwa ndasiya oh my god ndasiya kunonzi kuchi ivory inonzi chikoi congo brazzaville. Oh my God, my life, oh my life, oh. Life yangu inozvispaka yega so ndinongopefoma zvangu ndinoipefoma yeo lingi rakuramba kupinda lingi harichadi kuti ndisende umo saka tinoita sei live stream yacho tinoita sei live stream kana link risingachadi guys vanhu vane link dai matogara maekera ko handisi kuziva kuti ndiani ariko oh my god pane akambopinda chiti ari kuamerica but ndamukanga kuti anonzanisira nana mambe varo kuda kwacho oright ndichandike lingi but handisi kuziva kuti sei raekera mina nditenge kakubuda ndidzoke futi tonoti lingi rafamba sei guys. What happened with this link? I should talk to people. Why can't I send the link? Imagine kuti imba yangu inenge ine drama rakaita se just imagine. Imagine guys kuti kana ndamba mangu ndinenge ndiita drama rakaita sei. All right. rimwe racho pane rekupedzisira iri ranzi having trouble rarandirambira ndizi kuti raita sei. Anyway, kana pane waona link adoda kupinda munobaya linki kumusoro uko kosati disappear. Toda kunzwa kuti let's say kwaona mufesi apa zviri pa2 manje unogona uri mukomana nemusikana ikangofanana nescenario yanezuro muri kugara mumwe nemumwe kwake uri mukugara muse ndandikuudzei zvoenda kurere iri pandakambokuziva kuti izvoni mufesi aigara kumba kwavo achigara kumba kwedu iye achigara mune rimwe raini ndichigara mune rimwe raini but zvaizvi ndo zvandoti kumbatungana kwembudzi but manje mufesi ndakamubata red handed ndo zvakaitika red handed vakatombundikirana apa vaitova kumba kwamufesi yebosi mai ake vaigara vachienda kusouth africa tikavabata red handed apa ndaererwa nhema kuti ainzi hama yakati chii ndikavabata vatori pakati pekutombundirana zvavo ndatomanikidzwa futi neimwe shamwari kuti handitomuona ndanamuona ndamutiza ndopaipa ndaiti vanhu vakaita sei vakatanga kusekwa chiti ona zvapo zvadii bva mukomana yatonditi wakapusa stereki wandibata ndichikuchita waifanira kundituka and handiri pwere guys. I think dai zvaa zvakaitika izvo I don't know kuti ndaizoita sei dai zvaa zvaitika ndakura like this apa ndaiva mudoko but pandaikudza example kuti mufesi wandakapotsa ndazombofungwa kuti ndomhanya naye kwandorega ndichiasesa pavakaita mabiribobi taenda out kune this other kune anonzi
maclub, kune mabars. So I think it's a bar. I think club. I think ndokuya kana singareshi izvi. I think department ndinondienda stapkere kuti club ndoko kune kuchikunzi maredhio achingoridzwa nani stop pasina anotaura nemunhu yekati mugara pasi muchitaura. Or kumabhazi ndekokuti kana singareshi kuti kubha munokwanisa kugara patebhuru penyu mukatowanda mutanga kutodya ipapo, then vamwe vanomwa doro ravo muchiita sei muchiona henyu vanhu vari kupefoma kustage. So kumasiti asi Bangkok kwakawanda anonzi mabhazi, anonzi matawandeng. Matawandeng zvaanoita ndeyekuti munongoenda motogara pasi motanga kuona henyu vasikana vakapfeka izvo zviyekera zvitokotoko zvezviye vanenge vakaita yekera ndopanenge kuti wakomana ndozvatinoona muyekera izvi mutv izvozvo ndo zvinenge zvichifadza mazitochi emafesi. Ndo chokwadi, this one I'm not gonna lie, mafesi anofanira kutoona izvozvo. Ndo maonera ndakati I don't know kuti munhu wese but vanhu vese vari different. Vamwe vanhu vataiona vachiingira vanofanira kuenda kutawandeng because they enjoy watching those ladies vanenge vachienda kunotamba. So zvavanoita vanhu vaiveka vanenge vakazora magaba ose emapauda. Unosingamboona kuti fesi yake ndiani. Vanenge vakanaka vasikana iva. Mind you, we are talking about munhu ane ganda jena. Apa vari kunoku vakaita varunguka yet vanotoda kuti vanouse as well kutobleacha kuti vafanane neganda revanhu vari kuEngland. Ndokuti ndo ravanoda kuti ivo vaiti. Saka kutori nemishonga yakawanda yekuita sei yekutsvukisa. Vanenge vakacheneruka vari pastage ipapo vangopfeka zvibhurukwa zvavo zvavanenge vakapfeka zviya zvinenge zvingoapetiza vanhu zvezve. Ndo zvavanenge musi wekutanga patakasvika kuti hemi chichi kuitika kusvika zonoti no man, member idzi padzei dzichimanyira kuti da kuenda kutawandeng vanenge vada kuona izvi ende vanochinja kanenge ka6 mu1 night 6 times. Vakauya nezvegreen, vopinda nezvepink, vopinda nezveblack, vopinda nezveblue, vopinda jujeti dzose ndo mavanenge vanechi ndo vanochinjanisa zvokuti unotoguma kuti ngonakidzwa kuti yei apa vauya vakachena apa kusvika ndakatozoguma ndaita used kutoona such things kunoku vachizviita kuti that's tawandeng ndo zvavanoita. So manje ndaizoti kana kuti mfesto yavo handinechiona kuga kuti ndo manyana yakandoregera ndaiziva kuti ndo zvavanoda kunoona. Vamwe manje zvavaizoita because ava vanhu vemunomuka handiti vari vanhu vemunomuka definitely kunenge kune mabhozida anenge atorimo anongosvika vobhuka zitebhuru rese. Imi gaya kuti matebhuru anenge achikwana kana vanhu 20 vanongosvika vobhuka zitebhuru rese vobva vati toda kuti tebhuru iyo unogona kusvika tebhuru yakatongosetwa for that. Vamwe vanoita kuita mabirthday imomo voningirira pavanenge vachitamba vanenge vachiisa mari pastage ipapo inenge yakaita kunge vineki panenge pachikandwa cash kwete yakera $2 yekuti unoti hey I think ndine rendi rini vanhu one zvavari kuitwa apapo pachiiswa mari kana vadiri vanenge vachiti mari ndeya uyu mari ndeya uyu mari ndeya uyu ndozvavanenge vachiita. After kuti chii handizozive but chandoza ndechekuti chandakanotisa hangu ndichigara pandaiona from afar ndaona sekuti vanhu vazhinji vachona vanenge vakaita mabhozida disclaimer handisi kuadvocata kuti vanhu ndavaite izvi ndiri kutaura what I witnessed nezvandakazoita inini kune mufesi wandoreva kuti ndanda kufunga kuti ndo mhanyana yakandoregera I was still thinking dhirama randikanoita kupi taenda kune one of the tawandeng. Saka ndoba nda kukudzai setup yemutawandeng kuti makaita sei. Inini ndatanga kuona tawandeng musiti manditori munomu moto nezi tawandeng think ndikabuda kana kuti lese pane mota kana kuti bike 10 minutes ndikatosvika patawandeng pachoni. Ndakasvika pakunyangadzwa nekutongoinzi ndaenda kutawandeng kunoku zvaizondibhowa kuti mutawandeng pacho unoona mastudents unovaita sei mastudents. Saka woti teacher uri imomo mastudents uri imomo woti teacher hey ona manje hazvimeke sense ndega ndakasangana nevandinodzidzisa vari ikoko. Saka ndizogona muri kuitei oti ndikuridza bhendi unomuita sei. Mamwe maticha pachikoro pedu pachoni vanenge vatori ndo vanenge vachiridza kana kuti madrums kuclub kuningiri kubha iroro. Saka hazvisingandimekere sense nekuti tinoswera navo kuchikoro tinodinda paassembly nematicha aya ini ndoindako
saka ndikana ngondikanzi ndada kupfichuka kutamba zingambaiti it means kuti vanhu ava vanosvika kuchikora kuti maiwe chavaitambisa vanogoka vanhu munomu chavaitamba zingamboiti even zvikanzi vandauri kuna chihagani mukomana ikoko in fact zvitori weird kuti uinde out stereki kunokuona kupfichuka because unosangana nemastudents. Saka ndakasvika pakutanga kusanyadza kufarira kutaura ndengi because of that. Vanhu ndosangana nemustudent wangu then what? Toinda kuya kukanzi kune mafunctions emacamerunians vaingoti vakangouya kumeeting pavanoti dzava kuma10 kunowanzovhurwa kuma11 dzeusiku. Saka genga racho zvavaizoitaka vanenge vane mabhebhi avo vazhinji ani makaona pepe pavidhio pepe papane matai. Let me tell you the truth, ndakutongo iguwa zvangu randikuta because ndoziva kuti vanhu vacho varipo havazo kuZimbabwe. Mafesi amakaona pepe vese vataita navo veve vane madzimai avo kupi kuCameroon. One wacho aitova pepe akatobva unochata last year nemudzimai wake but kunoku ane rimwe bhebhi rake rana. Saka isu zvakatoti confuse kuti koyu anogoti anga ane bhebhi rakufambidzana naro iri then akatobva kuno kubva anochata neuyu mukadzi wake. Saka inini ndaita argument yekuti ini ndakambomubvunza mumwe musi ndikati why iwewe usingadi kutora mukadzi wako kuti ugare naye kunoku? Zvikanzi zvonetsa because mukadzi wangu akauya akagara kunoku 2 years but inini life yekunoku handiigoni, iri boring, iri depressing. Ndobva ati ndakuita sei ndakudzokera kuCameroon kwavoko ndo madzokerero akaita but adzokera kudai murume aizoenda kunoita sei kunoona mudzimai wake but ndaizorwadziwa kuti uyu mukadzi wemuno muThailand anotozviziva kuti munhu wake uyu ane mukadzi wake otombotsamwa. Vaigona kutanga kurwa imi kutorwirana kuti iwewe uri kunyanya kuspenda more time nemukadzi wako pafoni uchandi concentration neni yeti ndinenge ndadhiraivha kubva kubasa kwedu kuya kuzokuona kuno wotanga kunetsana because of that. Saka izvozvo unoziva kuti ukada kuramba uchipoka iyo nozi munyaya dzevanhu munoguma maita sei mavengana kana kubasa. Munhu anokumudhurira from nowhere kungokumudhurira chete kuti why are you talking too much pamusoro pani pezvinhu zvangu zvandiri kuita. Saka tinenge tichingotarira vese vaiva maiona vaya vakazoitwa matatu pamuviri ka uya akasatoture mufesi ya pabhodhi yake murume yauya mondiudzira kuti ane 40 something years agongotaikira mumba make munenge makazara mapikicha emwana wake guys. Ndakati musikana uyu nekusvikanzwa muda sei kunaiswa tatu remunhu uyani uchivhura dhoo kudai pamba pavo makazara display yefamily yake but akanodhirowa tatu remurume yeye. Uku vakazorega kutoenda kuumba this year because kwakanzi kune kukorona. Saka aisha kuti ndoenda sei neCarolina iyi handokurega kwavakaita kuinda kumba. Uyu up to now because haana kuona mapikicha uyu akangotisendera mapikicha kuinbox ndozvaakaita mufesi uyu haatozivi kuti vakatiasa kutozondoita white wedding last year kupi kunhingirikini tikasaka muchaita sei chaizvo zvikanzi we are working on that pamwe achauya kunoku. Paakanzi pamwe achauya kunoka ndakangofunga because uyu wacho waana yekunoku anoita kunge munhu ari very dramatic. Saka ndaigara ndichiti ndikamutarira so ndotaura mufesi uyu ndoti saka mukadzi wake uyu akauya kunoku saka uyu wemuno munyika zvichafamba sei? Kolese wemuno munyika wacho akangoshinda akangotanga kuti akangofuma akangoti ndane pamuviri pangu chii chaitika achazvifambisa sei? Unaona manje. Saka madhirama acho akawandisa guys, havasivo vega akavanozviita. Ndosaka pepe ndaiti zvoni ukaona mafesi mazhinji ane mota munomu, mota dzacho ndedzemabhebhi emuno munyika. Unaona manje. Neiye ndaiti mufesi uyu kwaendana uyu kupatika ane madhirama kwete mashoma hobo but zvaakaitwa nebhebhi rake manje bhebhi raizviziva ndo zvitoripo. Saka aida hationa kuti vaida kufikisana pachichakaitika. Bhebhi rai rakabva raiti rangoti I'm pregnant from Norway. Mufesi akaita go crazy. That guy uya aibuda achiti ari kuku uya uya achita kunge ndo zvakatika. Unenge usingambozivi kuti behind the scenes ane drama. Mufesi achiti I will see, yeah, I'm working. I'm soft as like that. Kwendera kusure kwako hauiti. Musikana wacho uya airukwa madress ane makala 2 years down the line. First year anangoti my family is going to Canada. Up to now takatona ndofunga ndone obsession yeCanada but mapepa yacho eCanada acho I don't think
they will never come to existence. Saka ndozvanenge vachingonyeba achiudza vanhu kuti no, uyu haasi musikana wangu. Iye akatozombomuudza musikana wake kuti iwe usaudza vanhu kuti we are together. Mukadzi wake akutobvumawo izvozvo. Ndasangana futi nawo papatu kwese kwandiri kutaura first uyo wandaiti ndiri kufunga kuti ndinoda kumhanya naye kuti ndoregera, ndaisangana naye kumafunctions wayo. Totombomuti mumwe musi wewe zviri sei wati ndotombomuti ndakasvita purposely ndikati ari sei uyu ndikini murume wako, zvikanzi is not my husband, ishamwari yangu. Apa vatone mwana vese, mwana uyu anga atone gore. Saka musikana wabva apusa zvekusvika level iroro kunzi ita kuti iwewe vanhu vakakubvunza kuti ndine uri mukadzi wangu here, unofanira kuramba kuti hausi mukadzi wangu, uri friend yangu. Yet they are staying together, vane mwana uvese, saka friendship ihwohwo. Ndikati kana musikana wayo akashinga zvake. Ndakamunzwira tsitsi apa because uyu aida kuramba kuti aramba achita sei achifambidzana nevemunomhanga ne2 mumwe wacho wandaiti akapusa amusungisa. Saka amene kuti vaida kuprotecta izvozvo here kana kuti vaida kuwana mabenefits emunomu. Saka ndofunga but iwe usaudza vanhu kuti chiri chese. Weird guys, very very weird situation. Ndo icho right now, that's the weird situation iri kutoitika kumba kwavo ikoko kuti zvimwe zvemanje unozongotarira ungoti ameno ndokushinga kwake kwaakaita sei kwakaitawo musikana. Moving on, matawa ndingaisa ari kumasiti wayo. Moving on, mufesi yandaiti ndaigaya kuti ndomhanya naye kwandoregera here. Taenda I think frankly speaking aindinakidza when we meet pamafunctions. Handiti ndo zvandakazorealiza kuti aindinakidza tiri pavanhu chete. I don't know if you understand what I'm trying to tell you panapa kuti amene kuti kune vamwe vanhu kuti kana pane vamwe vanhu chaunga pafunctions you can actually enjoy each other's company because mune makagara pasaidi muchitaura muchinyaya vanhu varipo muchiseka muchasei. Nekuti kana maenda out as long pane vamwe vanhuwo vari ipapapo vamunozivana navo muchingotendera mumwe mukambobuda mumwe wodzoka mumwe motasei mucha majokes muchasei muchingotendera muchingoyemerana but pane vanhu mukasiwa muri 2 muroom zvinoita weird. Ndo zvakaitika nemufesi iyi. Saka zvakaitika nemufesi uyu manje pese pandaisangana naye aiwa ndanyatsotofara. Ndio wandaireva kuti pamadhirama ayo akazoitika madhirama anzi ndichinzi nemuya mufesi wekunyika kwavo what this girl shame ndo zvaiitika ipapo. So now this guy taita kuclub kwandaikudza kuti vaibuda vachipinda kupubg yako yakutawa ndengi chipinda kamuda kuziva kuti kutawa ndengi kwakaita sei vanhu vanenge varipo munogugula kuti tawa ndengi pakaita sei tonesa kuzonyatso explain. Saka tadini ndo paakazengeota kuswederedzerwa nevanenge vasikana vaita kunge maladboy kunge vachii vanenge vakanaka kavamwe vacho vanenge vakafa maplastic surgery. Tawa ndengi okay. Tawandeng images. Tawandeng ina TAWANDANG. That's Tawandeng. There go this building. Mariona zvakaita Tawandeng. That's like a Tawandeng. Mune makangogara muri imomo. Mozoti mukafarisawo mongosimuko here and there but normally mune makagara. Avo vanhu vanenge vane zvinenge zvimireza zvina mudengawo ndo vanenge vachitamba pamastage. Amereo kana vaona kukona uku kumusoro ukuku ndo vanhu vacho vanenge varimo imomo vachingotamba but munenge makangogara muchitaura nyaya. Ona manje ndiko kuti kana une mari ndo paunoenda ikoko, kana usina gara kumba because kuna kuabroad one man for himself God for us all. Unoenda ikoko kogara woningirina wagara ipapo worya sisi ipapo zvedu. Empesi wacho ni ega handi angari marabhishi chaicha empesi waiti akadereka anenge achiita sevamwe varume kuti vamubhadharire mai mwana bhiri ipapo. Ndazviona kuti mirira vamwe varume kuti vamubhadharire. What kind of thing is that? Anga asingabudisi mari kana sendi. Chivangu chemunhu womurume mai
angari chivangu inangu handidi chivangu I can't handidi iwe even if usati watombondikanda shoko wontaridza masymptoms ekuti chivangu kudaro pekuti pane vamwe varume unohumiliata kauinini wachoni zvezve vanhu unosa zvavanoita manje vanoseka varume vaive vanenge vakuti saka iye ari kutoshaya mari yekuekera this guy is not responsible ndozvavanotanga kuita vokutanga kunyera mufesi apo utanga kufunga kuti saka inini mufesi uyu ndofambidzana naye sei iye ari kutonyewa nevamwe varume vekunyika kwake kunzi he's so stingy saka inini ndinoda kuenda pastingy person like that wekuti even food anorya food yachoni but he doesn't want to pay panenge pakunzi how much vanhu vese vanotanga kubudisa mawalesi avo motanga kucontributa mosplit moshare bill ndozvinoitwa kunoko moendesa mumwewo kana ane mari chaizvo anongoti don't worry ndozvavanoita zvino iwewe first time yacho ndiringoona ari kungodhinda mai mwana ari kungodhinda apa manje zvaaizoita kana apari pakumwaekera doro pepe ravo irororo machampagne awo iwayayo anenge achiita kuti ndiye anenge achisimuka mai mwana achivhura manhigirini achiisa ndiye anoita number 1 asi manje pakubudisa mari anonzvenga indoti yo no, I can't. Guys, it was just too much. And got you Bob. Musi wacho ndopo vakazenge voda kutamba nevamwe vavoda kutamba navo vemuyekera vokutawa ndengi ikoko vachiswederana ndakangosvika ndikagrebha munhu wangu ndikatanga kutamba naye but ndasati ndanyasa kuchuza kuti yes or no ndandichiri kufunga because ndaifunga kuti chivangu ndochidii nyangwe ndasamukumbira mari but he should not show his symptoms ekuti chivangu to that extent kuvanhu vekunyika kwake ende futi munhu unokara munhu unokara guys kuti panenge pachinzikira doro rikauya rasina kubhadhara ndiye waitanga kusimuka chikafu chikauya ndiye airya zvakawanda aipedza chose kuti wava mwachiri kudaiwo so 1 spoon iye anenge akuti second plate kind of a guys that I can't guys nyokusvikanzi ndiri muSRB ndiri mustrong rural background person guys but zvimwe zvazviti inini ndinangwe ndikazonzi ndaenda out kwachoka ndotoinda kumbotanga ndadarika nepachikandini kumbondotinyira kumbonontinyira zingamboiti ndiriko ndozoinda kufunction kwacho ikoko kunyanzwa kuti zvinenge zvaita kana kusatondoparya futi because dumbu rinofutunuka unodzosera sei dumbu rafutunuka pakazara vanhu sengese edu asingatani kuti puku kudenga kudai kana ndinobvapo ndine zhara ndozodzoka ndorya kana kumwa zvimvura shoma munhu aringondinyira kana ndozvanokwanisa kuti zvoni ndokwanisa kumukweva ipapo ndozvandakaita ndozvandakaita pa that time ndokubva ndazongoti no I think he's just rude ndobva ndadecide kuti naye I think hatisi kunyatsoindirana tangobva tangoignowana hapana akazombotaura nemumwe tangoignowana I think futi chimwe chandakaona pane that guy ka unoziva maybe nyaya yekungoti sevasikana dzimwe nguva tomboda kungochiviwa nezvinhu zvisina basa zvekuti munhu unenge uchichiva ganda kuti oh no he's so cute he's so handsome maybe ndo zvaindinakidza pane mufesi iyi aiva handsome aiva tall ndaitarisa guys I'm not even lying just he's tall apa zvandaifunga zvinhu kuti he's tall ndaifunga kuti since he's tall ndokwanisa kutorwawo picture ndakapinda muhapwa make ndakadaiwo so ndizvo zvandaiconsider nothing much papicture apo kuti ndinenge ndiri muhapwa ndakadaiwo so picture nokuti sewa picture but he was just rude. Personality yake zvake aiva rude. Ndochokwadi, very rude and very short-tempered. Aiva very short-tempered. As much as ari handsome, amupenyu zvake nanasi. As much as ari handsome like that, I just learned kuti kune vamwe vanhu vangoriwo handsome zvavo but chokwadi chaicho personality mogona kusatowirirana neuhandsome hwake ihwohwo aiva ndazambona munhu ari rude aiva number 2 pane that guy wandaireva kuti aiva abusive uyu aiva number 2 parafu yo especially pasina vanhu aikurafura zvimwe zvokuti unoti yes ndikati kana zvikwete and ipapo unenge uchimboconsider ndoita sendisa saka because of that I think he aitozviziva kuti inini am handsome so he knew kuti he was handsome
He literally knew, and because of that, I got Anika glass. Actually, kama Rick Rosin de Brits. Actually, even dressing. Almost a picker and now. Oh, my Jody Tacha. I had some what yes. Upon for must watch. Sister Mona Lisa, yeah, another supporter, Sister Mona Lisa. Thank you, Sister Mona Lisa, nekusupporta. Yeah, Gantumbo Rembo, Ndakapina, new supporter. Thank you. But that, I think maybe in the future, I don't have to look at that. Sometimes it's about personality and moon. Because that guy, as much as he was handsome, he was rude. He was very, very, very rude, and he knew very well good. Akanaka. He knew. Most ini I'm handsome and I can get any girl anytime. So honestly, by just I was talking about that guy, so we didn't really get along. Apana akatukana braka say tango ignore. Baka sengoda kutanga uchitaura neni and ndisingachade because ndakafunga kuti pandeda kutaura naye stereki pachoni ainditira mabiribobi achinditira marudeness ake iwayo ende futi aiva chivangu. As much as he was handsome, but his pocket was not even handsome, not to me but to the entire village. His pocket was very ugly. The pocket was ugly, guys. The pocket was very ugly. What that guy was just too much. Guys, chivangu kandechekuti hanzi ndio panonzi gondo rashaya ndiyo rinokumba chiro marara here kasi handichazivi kunzi kana chivanguka munhu wakaomera. Isu tisoza kuti munhu wakaomera, munhu ari stingy. Ndo zvandoreva izvo kuti even ustinginess hwake manje hwauri serious pakuti I don't know, like you guys kana kuti vari kuma plus 44 kana kuti kune dzimwe nyika dzamuri haimosiza zvokuti I don't know angwana zvamunoita, but zvandakaona kuno ndezvekuti vane culture yekuti even muri mastudents muri chi, their culture is when you go out you take care of yourself. No one is going to take care of you unless you got your boyfriend or your husband or one of your family member. Ndo panoitwa chi kuti zvoni ndota example yekuti for example asi kuti ndizvo but ndakupa example. Ngatiti ndina Nyasha, handiti tina Nyasha, let's say inini Nyasha nemafriends ese aNyasha maybe anogona ari 8 choenda out. Zvinoita ndezvekuti as much as ndichivaziva vanhu ava, handiti ndichivaziva kudero, ndoita sei tinoenda tese totosvika kana kukozi restaurant yavanenge vachuza kuti hatikuda kunodyira uku, tose totoenda tichofamba tese tichotaura nekuseka zvese. But it doesn't mean kuti I'm gonna pay for all these friends vaNyasha, handiti. The only responsibility yangu ndeyaNyasha chete because ndiye wandiri inini connected naye. Vamwe vese ava ndinovaziva through Nyasha, havasi vanhu vangu. Munzwisa manje. Then kana pari pabus fare you pay for yourself. Kuinda kwese kwamune mafungo kuti ngatiende kwakati you pay for yourself. But inini ndekuti Nyasha ndewangu. Nyasha hatombo, in fact Nyasha hatofani kutotakura kadi. Ndikatozoona inini Nyasha atakura kadi ndotofila offended kuti kuiwazotakura kadi pakuti chii mukuona manje. Ndo zvandida kuzama kukupai picture yachoni. But shamwari yaNyasha manje nyangu yandoziva ndichitamba nayo everyday, takatomboshare room kana takaita sei tikatombotamba tese makaseti nemarecords. Akasiya kadi rake achiti zvoni you take care of me iwe Sharon. Toti pakuti uona manje manzwisisa scenario yacho ndida kuzama kukupai kuti ndo zviri kunoku. So now wadero manje nango tikafunga kupfuura tichitenga ma-ice cream, iwe ukatora ma-ice cream 4 ukumabhadhara nemari yako ma-ice cream 4 iwayo. Nyasha akangoti ndikuda mvura. Nyasha hatotikumbiri kuti zvoni ndipe mari. Nyasha anongogona ngopinda mushopu otovhura ngikini firiji ototora mvura ototi Shero ndatora mvura inini ndotovhura chi wallet ndotopa Nyasha kuti chi abhadhare. Izvozvo zvitori normal kwandiri inini naNyasha. It's normal. That one is normal.
akatotora akasatondiudza kuti atora angomira anditarisa pai totogona kutonetsana kuti ko unondiudza why kana kuti ndikamuona iye akubudisa mari muhomwe make kwandiri it's an offense because ndechiti why wazviita izvozvizvo. Then tobva ipapo toenda pakuti ndoda kuita masinana ndoziva kuti atikamboita go through pachisetting chemazimbabwe ndozochitransfer kuenda kumaforeigners munyatsohwisisa kuti ndo setup yekuabroad guys. Ndo zviri kuno musatomborererwa nhema guys kana tokwira ndege todzoka kudaiwoka kuzongoti handei kuchicken slice nekukfc nekunhigirikuyakuya ndonzi I will pay for you guys. Kana mafunga kuenda kuabroad make sure kuti une mari yako yakakwanirana nezvinhu unosvika ukasvoda. Taisa zvese izvi ndazodzidza ndakupi ndichiita pandaistadza pepa ndo pandakazvidzidza tangoti bwai ndatofunga kuti vanhu vanditi hande out vachandibhadharira apa ndasangana mari ndikatosobhadharwa nasomeone tangomutarira because vari ngochonga kuti hande out tikafunga kuti tiri kuendeswa out nedepartment nevanhu muklasi ndisina kana marini ndikangondosvika ndikarya nemachipsi ndichiti ndipe icho mai mwana rakazotiroya bhiri zvikanzi Sharon warya machipsi warya rice wamwa drinki wamwa chakati zvinhu zvaisvika 5 mari iyoyo ndofunga itosvikira $20 titi so munondibhadhara izvinini zvanzi ndakangonyara ndakasvota ndikatarisa vanhu vanga ripopo mumwe musikana anga ripo ndiyakasi no don't worry I'll pay for her. That was the day randakadzidza kuti handindi ndikakokwanza hande kwakati. It's not a good gesture yakunzi hande kwakati. No, they are saying uya tingogara iwe uchizviryira mari yako iwe ini chizviryira yangu. That's it. Ende vanyasa kuziva kuti iwe wazoorder extra vegetable pay. Apa kuno vanenge vane zvipepa chakadaiwo sochekera chine zvirisiti chakanyatsa kunyorwa unozoda guys unosvodesa handipoti kureva nhema unosvodesa zvikamboiti saka ndo sinari yandiri kureva iyoyo. Mukangofunga mese as a group kuti we're gonna eat KFC tonight munobva mati okay so how much kana kuti no, before mati how much moti tikutenga bucket here tikutenga chi vobva vanhu votodiscussa kuti we're gonna buy a bucket saka tobva tati how much are we supposed to contribute. So pari kucontributa vanhu inini ndinenge ndichicontributa yangu neyanyasha 2 people meaning kuti ndikubvisa mari dzevanhu 2 inini pauyu iroro bucket kurehwa uyu mumwe wacho shamwari dzavo dzichabvisa mari yemunhu 1 mari yemunhu 1 mari yemunhu 1 inini ndonobvisa mari dzevanhu 2 ndochi zvatinoziva kunoku when it comes kumazimbabweans. Izvi inini manje maybe kuti relationship yangu nanyasha iri different kune dzevamwe maybe kune dzimwe hama dzitori different dzekutoti dzototi pay for yourself you never know. Ini papa I don't know but inini hangu when it comes to nyasha as long as I'm there I won't allow her to pay for herself. Handikwanisi it can't. Asi handisi kuti vamwe vane hama dzavo futi kunoku vanoita the same thing. I don't know because I remember pane mwana atifunga kuti vari very close asi vaitonzi budisa mari yako mwe mumwe otobudisa mari yake ndo zvavaita. Saka zvosiyana nekuti futi even I think imwe futi ino affect I think upbringing yako ndo inodetermine kuti muri kuzvifambisa sei. Iwe unongobvisa mari yako wotasadivi ndo zvimwe chete zvandoda kuzama kudzai kuti bhudhi vaisvikoniwa vaingoda kubvisirwa nevanhu vose munhu wose aingova charity organization iye ndiye aitongova ofani yevanhu yeke achingoitirwa zvese. That was no good guys, that was no good. Zvinopa saka I think scenario yandaikuudza iyoyo ndochiitransfer ndochiisa kumakameri unions kuti iwo kuna vanhu vese vari kudero vachiita take off each other vanhu vachibudisa mari. Every event face iyeye aisabudisa kana kobi nothing. Aisabudisa kana musvuvuganda guys aitoprefer kana kuenda kutoilet odzoka bhirira bhadharo. Chindiudzai kuti ndinoitei naye munhu wakadereyo. Vakati kana dzimwe nguva is not all about my looks. Unokuwarira luku munhu wacho hatomborina semubrain newe zvakatosiyana muona manje ende pasina vanhu vanenge ari very moody hatonakidzi kutotaura naye it's weird actually. Saka ndikati kana baya izvenyu muindi
ndikati aiwa baya zvenyu muinde asikana ana bhuti ndo imwe yandozvimemba. But kana kuri kuno kusiti kuno kusiti manje kam ruziva simbe zveshuwa kuno kusiti kwandiri aino munhu wandaimbojegana naye sterek pamadhire iwaya kudai ndialexio netimu riya rekucameroon riya raizviita futi kuti tikaenda navo vaita anosheroniwo usadi haufanire uri our sister ndozvavaiita kuti uyo our sister azviite bcause ndinde ndangobva ndega kana kuti musikana kunoku saka vaizondititiwo zviri special even ndikabudisa ndikada kupakira but aripo mwawo pakati pavo pepe mwane musvuu unopenya chengotivesa nemusvuu inopenya aripo uye aiti ndoda kutengera tiketi yayo yakagorosviba aisada kuti ndibhadhare mabhuse but the other one manje uyo andaiti ndiye akachata last year iye aiti ndipe mari yacho aida aikuza kuti yangu ndikuida aitokuza kuti yangu ndikuida ende chimwe chinhu futi chinoita kuti vafambidzana nevanhu vemunomo vakomana vanomwa doro manje vanomwa doro zvimwe zvekuenda kwete zvepasi vasikana vavo manje vanoita basa rekuvatengera ndozvakavachiita kunyanya kufambidzana navo because vanoda kutengerwa doro for free vanoda kutengerwa food so that mari yavo yanotambira havaishandise vanoiendesa kunyika kwavo ndozvakataura kuti anzi tinodya patakaekereso ndozvavaitaura tikati but inini ndinenge ndichiita madiscovery ndiri kumateresi ngati zvina kushata aiwa vakaenda zvavo naimi ndinopfirei pane pamwe pekuti nyange wakanaka guys ndinorya runako here zvotorina hangu kanditsvage munhu wangu asi but tichiwirirana ndichifara because at the end of the day I want to be happy ndofanira kuseka ndofanira kufila free around you handifaniri kufila like papublic undisvode because of you aiwa itawo semunhu womurumewo miramirawo ikoko nyange usina budisowo $5 unzi aiwa ngaticontributewo tite konde pane kuti bva waita kuita chivangu chakadero chinodisappear pese panonzekera unotiza kuenda kutoilet every time ndanda kutomuziva ndo zvanga ari guys dzatozoidhapeta nyaya yacho ikaguma yakumafinances again hanzi pane munhu ambonyora kumusoro chipane munhu ambopinda mubox chimbopinda guys imbopinda hanzi natino ndikuite chimu iwawo chamwari ka iwotinengazi true abroad iri tsiki ndakati dhu yokugara apart in marriage tofane nhamo tese tiri munyika one especially non-english speaking countries unomanikidza vanhu shamwari by association. That's very true. Munhu asingadonhedze munenge anobowa zvobhowesa guys ende munhu iye anenge akungoti every day 31 January to 31 December but inini manje I think it was bad because ndaizviona achizviita amongst vanhu vekunyika kwavo ende because of that vanhu vazhinji vanga vakungomunyeya aina ndizodi mufesi wangu anonyewa kuderweni hazvinakidze guys kuti panoenda vamwe vanhu out moza pane dzimwe boys there dzonzi let's go out ka unoti aenda out nemafriends ake in I don't mind if you wanna go out with his friends he can go out zvinotenderwa zvisingabhoiti kuti mumwe munhu anomboda kuita sei mombopananawo space momboenda out muchidero in I can as well go out nemafriends angu I mean, I'm sure I can as well go out maybe na mama wangu kana kuti nemabrothers angu ndo andinoita go out nawo I know for sure nevamwe one or two vandienda ngotiwo maybe nasida kunoona not kutoti zvikutonatsa kuita out totoonana ndofunga 2 minutes asi ndofunga ndakafita kuzoswera ndakumba kwedu kugrandview tichitsvaga hangu nyaya yachitanga nemabrothers angu namai vangu then space iyoyo inodiwa but iwewe ka haikuona kuti kana vanhu vati aenda out kuya woita mbiri yekunzi patinoenda out kumadrinks kumachi mufesi wako habudisa ena chinhu mufesi wako chivangu ina handidi hangu kana nyange ukazvitonina nekutoti wakundipa hangu asi kwete kuzonondisvodedza even nekumafriends ako unonditi hanzi chivangu guys no I don't know hangu kuti kana kuri kuzimu vanozviita sei but kunoku ndo zvandakaona kuti ndo culture yacho itongoripo yekunzi vanhu vanobudisa kuZimbabwe I don't know how they do it
So every day azvidi guys. Guys, link racho mira ndimbozama kuriisa kuti rinoite here link riya pamwe radisappear. Chimbobaya link guys ndimbozorodza pahuro pangu. Raita guys. Zorodza pahuro pangu guys. Awazvidi guys. I'm now just saying on my side. Then marriage, I can't say anything about cheating marriage because andandapindamo. Then I'm not gonna touch on that one because ndingatozoofend vanhu vari mukati memarriage ndataura zvandisingazivi. Oh really? Vanhu vanosvika kuZimbabwe. Then maybe kuti dai taigara tese. I'm sure because pandaiva ndiri kuchikora ndingati ndakagara tese, but the fact yekuti most of the time this other guy wandaiti aiva friend yangu atikuti akazita lawyer akazita sei, this guy we were always together during the day ozoenda kumaraini kwake. The fact yekuti ini mina ndichikudzai zvaindibhowa, aigara akabata foni yake day and night. Aingouya ogara pakauchi pangu otanga kubata foni yake achidai wavingei uzoti ubaya foni yako mumba mangu apa baya foni yoyoga. Ndaizotanga kuita curious kuti why is this guy always on his phone. Handidi kureva nhema, zvakatanga kutaka kunding'orong'ozha. Amuna kuti unoziva here wedhiro ronzi kung'orong'ozha. Zvakatanga kunding'orong'ozha tichiti ski unouya mumba mangu kuti uzobaya foni yako achigara chiti apa paya aiisa saundi ichiti ndo zvaiita saundi iyoyo mai mwana. Zvaindinyangadza, handidi kuramba, zvaindinyangadza kuti ski ndaizoguma ndakufunga kuti ski pamwe izvozvo zvikutotaura nemumwe musikana. Ndosaka kakazoguma aunza mumwe musikana classmate yangu, ndo zvaaitoita. I was correct, ndo zvaaitoita because akaunza classmate yangu kumaraini kwedu ikokoko tikanetsana sikamboiti nyaya iyoyo kusvika yakapedza gore ichinetsa nyaya iyoyo gore chimuti iwokaudzanikiri yakapedza gore takanetsana takabudana ninyaya musikana takabudana sikamboiti chiti ndahuite huite apa ndigotanga kutomupopotera ndandaona zvimwe zvimaplastiki zviya munongosiziva meka ndikati saka iwewe ndo zvauri kutoita iwewe une vasikana wako wakunda unoona every time. Takanetsana guys, ndati takanetsana zvimwe zvokuti tumwe tumasikireti twakazoguma twakubuda ipapo kunzi anotekesa zvakazvakati maiwe takabvumburudzana takabvumburudzana pesi haiwa waifamba mangu manje waifamba arutende usandisekese anzi pamwe anenge aya muwifi. Zvobhowa guys. So I don't know kuti ndinozoreacta. I don't know, maybe in the future. I can't predict the future guys. Like vanhu vahombe vanenge vachitaura ndo vagara mumamarriages. Saka I wouldn't know kuti zvinofamba sei. I think that's why inini I don't know, but there's that thing chekuti ndikanzwa kuti pane mudzimai akambofamba nepana munhu uyu zvinotaka kundiremera. Ndikunyeberai ndoremerwa zvisingaiti kuti I feel like there will be deep competition between me and this other lady wacho ainzi anga akaita sei, anga ari in position yandiri kufanira kunge ndichipinda. That's what I feel inini, ndo zvandofila. So now chiika ndosaka I think ndosaka zvichindi-affecta zvisingaiti to the extent yekuti even if ndanga chinzi ndiri kuda sei, that decision yandinoita, especially ndikadiscover kuti hauna kundiudza something, inini asi ndakakuudza everything kubva kumutomato kusvika kumunondo kusvika kuchii, then ndozodiscover kuti pane zvimwe zvinhu zvasina kunzwa zviri deep ende zvinoinvolva vakadzi pakati apa. That decision nyange zvikanzi ndaikuda
nevhudzi rese nema-earbrow nema-eyelashes zvese nema-gums angu. That will be the end of it. Nyankusvika ndaikuda sei memwana ndinohila. Munhu wese anohila, hakuna munhu asingahili. Unotozohila as time goes on. But for me, that's it. There is no going back. For me, I can't. Because the fact yekuti unongwambondivharavhara saka zvangofanira kuti pamwe ndienda kufila kuti saka it means kuti pane vamwe vanhu vautoti wokutofambidzana navo kana pane mumwe munhu wautori naye right now panguva iyoyo. I think ndezvanoenda kufunga panguva iyoyo ona. Saka nangu handidi. Pamwe chaguma ndakunoita sister wokuroma ndonyatsonoita hangu nani. Nganimboimbira Peter wangu. Mboimbira Peter. Imbire Peter. Ndobva ndaita sei? Ndobva ndaenda life yangu ndozorora for today. Ndozokubatai mangwana. Ndakubatai mangwana. Musakanganwa kundisapota guys nema uyu akanzi join. Please support me. Muona voice rinenge richipera rombodo dringi yakarehwa yeye kunzanzi unoda mari dzedu. Nombodo dringi. I'm not even joking guys. Voice inogwadza guys. Ndombodo dringi rega nimboridza angu. Don't good nice song, guy. Ice cream lollipop, yeah. Happy family, I see you. Imanje ndakuita ndichi-include ma-Shemarians kusvika tabuda nema-lyrics. To all the Shemarians, we love you so much. Thank you for supporting Shema TV. Shema TV makapenga. Shema TV makapenga. Shemarians. Shemarians makapenga. Shemarians, thank you. Peter, you know good. Peter, you know good. Peter, you know good. Peter, you know good. Peter, iwe. Peter, usandiro. Pitakani ndinyengerere, pitakani ndinyengerere, Peter highway, Peter ndinokuda, Peter ndinokuda, shiri zenyu baba masawi, ziri zenyu bodi masawi, nasi sitende ndange ndatonetawo ndakanganwa lingi apo yekucanada sister Mona Lisa Paos Iye happy family, iye kumba udo. Nyashapata ilindi. Peter dinokuda. Peter iwe. Peter iwe dinokuda. Selijenyu amasawe. Nasi. Sitembe. Thank you, Mashemari. Yeah, remix, guys. Ganbona desa uyu. Bisto, with the bisto. Tafara shana, sina pintao. Iwe. Tafara dasi. Best time yangu Shema. Zilutengulise.
Zviri sei? Kuri sei Ndiribo wena. mukuita ma Ndinoenda ndapinda live. mukuita ma echoes sei? Ndikuita ma echoes. Muna ma device mangani? Muna ma device mangani? Ndine 1 imwe yechindaidzima. Yakadzurwa volume here. Yakadzurwa volume here. Kana makaisa ma echoes. Handina maipfonzi angu afa. Otherwise kuri sei? Kuribo wena. Muri kupi? Ndiri muHarare wena. Kuri sei? Kuribo. Ewe tanzwa nekutsva. Muri kupi? Muri kusaidi kupi? KuBorodale. Kuri sei kuBorodale? Kuribo wena. Ndafara nhasi. Ndichingoona zvimunyango yese network yangu inenge ichinetsa saka ndakugara ndichingoona zvimunya. Saka nhasi ndapindawo palive ndatipfeka. Muri kutsikisa dzipi manje kuBorodale? Pana tiri kungodai so tichingodai you know. Makatenga t-shirt here. Makatenga t-shirt here. Kusapota shema. Handina kunyatsonzwisana, handina kunyatsonzwisisa ndizvo because sometimes ndinozongoona azvimunya. Saka ndadana kunzwisisa kuti ndoiwana C+ zviri kuita mari. Munondisendera muri pa Instagram here. Ndiripo. Alright, iripo. Ndokubata ini. I love you so much. Thank you. Ndafara. Yeah, that's my nickname. Saka ndiani? Ndonzi Revai. Azhinji ndiri kumateresi. Revai, but hari zvitori. Yeah? Mati? Handina kunzwa matiri. Saka pane paita communication breakdown, but ndafara kuti kana ndafara zvisingaite. Chindonedza kwamwe wapinda ndaida mbopindawo palive. Ndafara zvisingaite. Alright, bye. Oh my God. Bye. Alright, bye. Thank you. Apita ndinokuda. Gloria Marcia wapinda kare, wambotanga wapinda kare. Fepe family mira ipapo. Gloria Marcia, Gloria iwe. Pita ndinokuda. Yana el culo ahí. Sei. Kuri sei go. Kuri bo kwakadini kwamuri. Kuri bo muri kupi mimi. Ndiri kuJoburg. Ndiri kuJoburg. Kunomboti ruzwa kuchazo kuti kwapisa sotonhora. Ndiri kutaisaka kuita slow, I don't know why.
Sister Gloria handizoti network yangu ondeyavo vari kumbofreeza. Tinodzoka ndanambokuona apapa. Tinombopinda mubox dzoka but kandisekera ndikandichiridza music ndichisa happy family. Peter inzo. Eyo happy family. Iwe radio. Wangwane happy birthday baba wako. Happy birthday, happy family. Eyo Peter. Au. Peter ndinokuda. Peter ndinokuda. Oh. Peter ndinokuda. Peter ndinokuda. Hello. Hey, guys, Ndaneta ndatamba kudhara maka zviri sei ndakurova iwe? chikoro chachikurwadza ende munoona kufoneka nyasha Kuti sei? bo zviri sei? Zviri bo unosiyana mazuva every time chikoro vari seiko dedhi wako happy utanzi kuna dedhi venyu happy birthday naShema. Alright, thank you. Vari pabasa varomboita zvebasa vari bedroom kwavo. Ndaona mapikicha kuti makanakirwa zuro makagocha. Takada kufa nekufara nezuro. Paifarwa. Otherwise zviri sei? Ndiri bo hangu kamene imi mukristu. Ndiri bo. Rega nditaure nyaya yangu because mama manje 7 o'clock unofanira kuenda kuprayer. Wangataura nyaya yevakomana vasingabudi ava, vakomana vasingadonhedzi munhenga. Ina hangu handiunyebera. Sechikomana ndiri kutodana nacho izvozvi ndo basa racho. Rukiswawo musoro neanenge andirukisa basa ndingoti nice baby, you are looking cute baby. Ende rapedza kudaro zimunhu hariburitsi munhenga. 2 rinochengera. 3 ndikada kuburitsa mari yangu kuti adye. Anoda kudyisa futi. Anotoda kutodhimanda tenga doro ye wati zvinondibhowa zvisingaiti. Ende pawataitaura kana bva ndatotifunga ndatombodisira message ngati baba Mika gadzirirai red card. Second chance pamwe asipinda kubasa asi anozodhimanda kuti ndire koko waifana kuti afanda. hanzi baby mbonditira ka 1 kuti 1 chi zvonzi saka kana 2 kids handiti ndimutengera kana kuti 2 kids yake oti hanzi ana uguta ana kurinzwa atenga rimwe uku ndiri kutenga madrinks angu don't forget ndiri kumutengera wake ari kutoudza same mwana achitotsukisa mazisa achitoudza apedza uku musakangaro akamota yetiri kushandisa ndeyekumba kwedu yetiri kutravelesa ita zvese yekumba kwedu aiwa zimunhu akaomera rotongobhowa munhu ngaadzidze kuburitsa munhenga ende ngaazive kuti musikana wake ane mari yaanodai pamwedzi wega wega because munhukadzi anozikanwa something happens pamwedzi wega wega haatenge aite zvese izvozvo saka ndomuda wei naye ndomitisei haburitsi kana dhola shero mukaenda kupatika wauda kuzoramba munhu wako nhasika asina iwirirana 1 aiwa handinambowirirana
iwatozoitaurako ka but yatogara iri murodhi yachogara iri murodhi gai andozviziva because ndakambomuudza nyaya yemusoro oraiti musoro wangu washata toita sei munhu arespondi shero ndoita sei naye Nakuona shero. ushera rapo anogara muno muharare sinyasha andinopinda pamwe uri side zviri nane kwaari zvazviri kunetsa yesi yeke aiwa kana shero anotosenza anotoenda kubasa but inyaya yekuti inaitsinga nemabhebha akawanda ndoshandiri kufunga kuti munhu ane mabhebha akawanda ana nyasha adi kubudisa anomuziva iwo ndiwo uri kunzi saka chichengeta iyo vamwe vachiita sei vachichengetwa iwo usingachengetiwi mai mwana mwedhei so tainvitwa kupati birthday party refriend yangu taenda zvakanaka nakamwe munhu auya nemufesi wake mai mwana ndatozvirukisa mai mwana ndatozvirukisa musoro wangu ndikutonyatsoukira pamabhebhesi tapedza kuya kubirthday kuya ndatongonowanawo zvangu kamufesi kachondidawo pabirthday party paya ruchenini mai mwana ruchengera ndindiona ndichingofamba ndakazvichenera hembe zvaya haatenge apedza munhu dzimwe ngwana kudza kuti handifari kuona uchipfeka tumadhezi ndiona kupfeka tumadresi ndopedza ndokuma kunyepa kuna mudhara wangu ndiri ndopocha mota ndopuhwa mota ndabuda nemota womusvika wamuti chii anokudza kuti ndidhiraivhe iwewe iwewo sese ndingomuitira aiwa nanchada inhaze zvekukushandiswa nezimunhu aiwa handidi elena unombokuwana hanza ndikapota mota handikutokudza chero chokwadi zvane pamwe anenge achitozofamba this is my car kune vanhu obonitirwa picha hanzi inzwe hanzi hai baby kutora chivhidhiyo uchidhiraivha hey baby wachitaura zvisina basa apedza mai mwana untozoona kutoturika pastatus ena achizodhiraivha namadhamu vani vake inini Tenge mari mwezi hanzi mota inotinywa neinjini mota iyi kuda kuonerwa nemota yekumba kwedu futi mota nyowani iri panapa ka ine starting button ka haiiswe key ine starting button so this one is not a car, this one is a machine kuda kurekodha kwakutozoisa pamastatus pamachi akutoita kuti mabhebha ake mamwe aya aone zviri kuitika here kuti ane mota vana muti bvisa mota yedhedhi wangu paprofile pako kurumidzi uri kuisa wakamira sani wani wakaomera haudundurukisa musoro haudi kutenga haro kana pedhi zvaro rekuti ndikashandisa ndorasa aite ndomudii munhu akadaro shero kuimota asamaminveta kupati ndobhauya bhatura vhidhiyo kwakaitorirepi vhidhiyo mota inini mazuva ndikuenda kuchikoroka ndikuenda kuchikoro ndikabuda nayo kuenda kuchikoro ndikadana nayo kuenda kuchikoro ka anondichengera ngona kuti yatisangane ndoenda pandinoenda ndomuona ndomupika ndoenda naye ndonosvika nini ndonomudzosera mumba kwavo ndozoya kunokumba saka iye nguva yendenge chidhiraivha muna bizi kunditora vhidhiyo mascreenshot machii achingotora zvese hey baby mai mwana kutondivharira unono kupati kundivharira mai mwana ndandatozviwanira kamunhu kangu kakachindida kari serious asi kundivharira kundivharidzira shero iwe mazana akaomera iwo mazana akaomera asingabuditsi gwalangu anobhohwa the truth munhu asingabuditsi gwalangu aina aiwa ine anotobhohwa munhu anokunetsa kuti hanzi hande kuma saka uyu kundinetsa kuti hande kumaidrodza mota manje kuti mota yakapenga iyi hey welcome 4x4 hey welcome ndikati welcome 4x4 ndeyako ukafamba nediscovery kubvisa akabvisa unoti ndovavashoma shero ini ndinovava ndiitirwa izvozvo kusandirukisa zvake achiita zvaanoda zvaita dzake kutenga kana chika kuzoda kundipa mutemo pahembe ndikuona uchipfeka trausi ndikuona uchidai kuchengera habviri tu hadigoni kundigadzirisawo
ini handidi zvakawanda chero handite makeup skin yangu inatural skin handite makeup pamwe anototi ane rudhuri rwake ndozora vaseline nombo chaiyo iyi andizanotengera vaseline blue seal kungorongedzawo katoilet bag end of month oya nekatoilet bag kana sipo handigezesi sipo inodhura ini ndogeza jedi chaiyo kana kutengayo sona zvayo handitini aiwa nemunhu akaomera ka ende ndakatomuona pasina kana 2 months kuti munhu akaomera uyu uku mafriends angu mai mwana mwachitaura ndasiprezo ne5 months asanjada waona mumwe iwe pane waukuona uchinda kutora mazuva ano konifafa dzako idzi pane waukabira ndakubata mina ndiri radio pita waramba John ndikandipere kuti John Johnny kani waramba iwe Johnny kani waramba iwe leli akuramba iwe Johnny wakaomera Johnny augadzise musoro wa eleni Johnny wa yai Johnny eleni uyu eleni mususpect eleni ndikususpect eleni uri suspect Johnny zako Johnny yeah, punish the beat. kuti watova kuchena muhombe who be that asi wakazoona asina anokamboona yake mota asingadi kupikwa apo aiwa iye hatorina kana chino but kubva patanga kutaura iyeye ka ane zvimatwix because ndambomudzidzawo ane zvimatwix achitaura but anemodi kunyepera izvezvi zvingakudza kuti akatondipa mari yemusoro kuti musoro wako uchanakidza kuchikoro tikatoenda kupisa nemufana wangu uyu chero wanzwa tikaenda kunodya bag wanzwa apa achiri kukana kuna John Peter vemubhuku ndiva naniko this is John, this is Peter, this is anonzwa nani Tom wokoyo Tom wokoyo Tom iwe vanhu vanoda Peter ava Tom iwewe wokoyo iwe ungwarire adiwa mina jokes aside but uyu now yakaitwa pakomana uyu we5 months haisi now yekuti here akazi maybe now zvandiri kufunga asi kuti ndizvo ndikufunga pamwe uyu mukomana uyu wekuposta mapicture ako emota dzekumba kwenyu anofunga kuti iwewe you are rich, so because of that ndofunga ndopaanenge akuteka advantage ndine musikana ari rich and she can take care of ndo zvandiri kufunga and yet maybe iwewe pamwe waitoita nenauye kuti waibatsira sika izvozvo mupfungwa make maybe zvakaringa akafungwa kuti bhebi ndakabata zvakatosita wese paakazoona une iyoyo mota inotumwa nekera mota
John wakufona. Sorry Shero yanga ichifonwa saka mheno zvayanga yaku. Alright. Saka ndakuti uyu haasi nechigogo vangwa. Alright. Saka uyu Tomu Munyowani. Aiwa ndiri kunyembera. Ndipesa hangu. Pana uyu Tomu, I pray and I hope good. Haazvizive kuti munogara kupi. Iwe chimbomunyebera. I think this time imbopinda nestrategy yekunyeba kuti ndogara kana kuti kwakati unzwe kuti munhu iye acharamba ane uyu here, acharamba achifarira izvo kana kuti akutofarira something chiri kuseri kwako. Pana mwana anozvitaka kufarira chiri kuseri noti nhingirini zviri pafront. But inini hanga ndiunyebera even iye wacho ndakamudza chokwadi ndikati handina kana mari, vane mari ndididi vangukwete inini namama wangu ende nani akana sendi ende ndikutozama kuenda kuchikoro kwenditoitawo zvangu handina kana chinhu mulife mangu ani manzi. Saka iye anotopenga kana arotofungira kuti zvinhu zvekumba kwedu zvingazopodza transfer number kwavo, hazvisi zvakaitika never. Handiti munhu angakutotora mapicture kuona kuti Shero munhu aiwa hapana prayers andiunyebera kure munhu ngaadzidze kungodunedza munhenga. Mukadzi musikana ngaasamire kukukumbira kuti musoro wangu washata, iwe uona musoro wangu ndofamba naye musoro wangu anozvinzwa wapanzwisise. Alright, Tiribo, bye. See you tomorrow. Bye, Shamari. We love you. Mutina matiro baba. Mutina matiro baba egatipa na. Aiwa uinda abvisa ndini because vanoti vakudiwa kuekera. Kuinda kutsa mwana iwe. Takanga mwakasira kukatunonza ndizvewe. Uri bo. Ndodini uri bo t-shirt yakashika here. Iri kuuya handika uya anga asinganzwe mushe but iri kuuya very soon wazvinzwa. Kuna sinda kupusa pusa waitwe warowa vakutsunya waitwa sei wamukanguvai atonzwa izvezvi ndapa live yako ndobva atomuka. Uri bo nhasi wakatyora zvako. Waenda kuchikora here nhasi? Nhasi Sunday. Ndikusevhevha munyika yangu ndega guys. Achatozwa kuti kana jeti handisi kuziva jeti saka ndiudzewo nhasi jeti ndiani? Nhasi ndi20. Lockdown ngayichipera. Ndabo. Hachatozivi sure. Hachatozivi kuti chingani. Guys, gaya kuti everyday life yangu kumuka murumu ndokugara murumu everyday. Unotozikangomozwa kuti chingani guys. Zvinoitika zveshuwa. Ini ndauya nechichemo chekuti pauri kuita malive ako chero shate tiri kubasa. Hatimakwanisa kuzoona mamwe. Panapa pa YouTube kana Facebook. Facebook. Tetishimada yese. Munozoona chimunya because pa first zvakaitika ndakachinjawo timetable yekushanda kwangu saka pandinoita ndakazoona ndikaita na 5 ka ndinowana time inini yekuzozorora kutaura moza kunorwadza. Ndosaka tizotlaya kuno vanhu aiwa itai muchindisapota muchizoka ndoti madrink boys apa panorwadza apa gaya kuti ndinenge ndaita sei ndarekodha ma5 maclips kumira wakatochwa nemalights ka mumwe musi ngatokubva ndakudai I think ndimari mwezuro
amene kuti chichakaitika zvandakaita ka ndakatanga ndati ndanga ndichizoti ndandadya something but handizoti zvakazosangana nelight here nechi but ndoita zvokuti dziva ndogona kurekodha 2 maclip ndoti imwe ndozouploada pa imwe ndouploada but ndati aiwa da kuti haushingi da kurekodha 3 ka1 mozere tsinga idzi dzinodavirira kana uchitaura kana kuti unzwa dzungu uchitaura uri woga wakatasana nemalights kanitange kunzwa dzungu ndikadizwa authentically say I don't remember saka ndati no I think ndofanira kuti ndikati 1 ndozora ndopa ndakatanga kuita malive na 5 p.m. because ndada kuwana liwe yekuti ndombozorora that fatigue yoenda yekuti because ndinenge ndatasana nemalive right now kune zilight rinenge rakati bhakufe kumfront kwangu zvinonikitina zvinorwadzisa sometimes saka papa manje ndozorora ndombobikawo ndine about 6 to 7 7 to 8 8 to 9 9 to 10 about 4 hours dzekumbozorora ndichirecover ndositanga kuita live imwe hazvizonyanya kundisona maziso anorwadza maziso anenge akurwadza plus panenge mukafatigika unofila kekuti unenge wakutotadza kana kutaura so ameno kekuti I think unenge waexhausted. Alright. Ndazvinzwisisa. Utombobata maybe kandasvika pangu patichazoenda kuZimbabwe mandizwi kuti mastories angu ndoenda kumaepisodes ani right now tichiri kumusha tozopinda idi mutaundi asi tichiripo kusvika pamwe lockdown yaekera isavhurirwa mombovarairwa nawo manje zvinogona kuita hanzo yesina kumbi uyo ari apo hey guys zviri sei kumbi ari busy modambotiudza tinyaya here kana kuti mamangu yaite chichemo aiwa ndamboya hangu kuzokumhoresa mandani mazuva nechichemo ndikuti apa ndakatoneta ndatobva kuchechi mabva kuchechi muri kuchechi kupi manje ikoko mukamenda kuchechi kupi topindira kubelfem kunokutetown ndopinda afm alright izvozvi zvinguva iri right now ikoko izvezvi 7:06 dzeusiku nokudza 12 pakati peusiku midnight kutarara nguva ndatoenda live yangu ndatone 1 hour 31 minutes ndimi yekupedzisira ndobva ndaenda live yangu now totamba mangwana ndobva ndazorora aiwa kakaoma kani yangu bva ndabva nangu ndobva ndina kuchechi so kudeta kwega iri chimbozororai bai nhasi wakapora iri iri thanks asi kwakune party kwanga kune birthday party yebrother yangu mumuti hanzi happy birthday aiwa ndinomuudza bye moshero bye alright guys good night sichero Justino wambopinda ukadropa ndokubata mangwana Justino unozopinda mangwana izvozvizvi ndakuda kuzorora 1 hour 30 minutes yes ndakunozorora manje good night I think wepanext pangu good night ewo pita iwe pita pita iwe ndinokuda more blessing iwewe uyu ari kutanzi ndoda t-shirt kumbi more blessing hausiwo blessing unombopindapo ndakakupa nhamba dzauyu kana uriwa ndiri kufungira ndakakupa nhamba dzakumbi kuinstagram 1 kana ndisingareshi more blessing handii ndiwe mutsvuku uyo ari very light
anombopinda pamutsvukutsvuku so pasero ndakupa nhamba dzakumbi check again. I think wakatoresponda wakatoti thanks kana ndisingareshi kuti ndiwe more blessing. Une nhamba dzakumbi. Get in touch with Kumbi. Guys, good night. Bye bye.